Ndokushikanzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chemazuva ose kuNhai Pastor. Kune watanga uchibata nhasi pachirongwa pano tikuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogona kunge tiinayo inopinduruka neumbo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Saka sunungukai nemiwo kutumira mibvunzo yenyu panhamba dziri kubuda iko zvino izvi kana pa0772 918 335. Tinobatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Regai tiverenge mibvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu nhasi uri kutiwo. kuNhai Pastor, vakafa ivhangeri isati yasvika muAfrica vachaponeswa here pachauya Kristu? Ndo mubvunzo wabvunzwa. Regai nditange ndatogadzirisa pekunzi vakafa ivhangeri isati yasvika kuAfrica. Tinoda kuti tigare taziva kuti it's not only in Africa kune vanhu vakatofa vhangeri isati rasvika. In fact, Africa itori nani. Kunotori nemamwe macontinents atori even worse than Africa. Further east, as you go to the further east, vakatotangirwa kuwana vhangeri neAfrica. Even further west, the neo-western world, iko kuno America iko vakatangirwa kuwana vhangeri neAfrica. But still the fact remains kuti vese vakafa vhangeri isati ravasvikira vachaponeswa here. Ndofunga mubvunzo unga vanyoreti kaudaro kuti vese vakafa vasati vasvikirwa nevhangeri reBhaibheri vanoponeswa here panouya Jesu Kristu. Regai ndiverenge Romans chapter 2. Ndakutanga kuverenga verse 14 ndozoverenga verse ya 12. Romans 2 verse 14 inoti iyo for when Gentiles who do not have the law by nature do the things in the law, these although not having the law are a law to themselves. Verse 12, for as many as have sinned without the law will also perish without the law, and as many as have sinned in the law will be judged by the law. So God is very fair. Those vanotadza asi vakuziva vanzi vanotongwa nezvavanoziva. Vanotadza mukusaziva zvanzi vanongotongwa nezvekusaziva kwavo kana kuti according to what they knew. Ndosaka chapter 14 iri kuti when the Gentiles kuti vanga vasati vagamuchira Kristu, vanga vasati vambonzwa nezvaKristu, vachiita zviri mumurayiro naturally, saka they have become a law unto themselves. Zvazvinoreva ndezvekuti hakuna any community yandofunga kuti ingakurudzire zvinhu zvinogamuchirika naturally and generally kuti zviri bad. I don't think there is a community which will say killing is good or kuroya kwakanaka kana kutora mukadzi womwe kwakanaka. Saka pane zvinhu zvokuti even tisina Bhaibheri but nature inotiudza kuti zviri wrong. Saka vese vakadaro ivavo vakararama nguva dzakaita saidzodzo Bhaibheri risati rasvika but vachiudzwa nenature and the natural order of things kuti this is not right, you cannot kill, you cannot take someone's wife, vanotongwa nethat which nature was teaching them. They are not going to be judged by the book which they never heard what it teaches. Ndozotorwa pana Romans panapa. They will be judged by the light which they had. And the light yakawana vazhinji before scriptures came was light which nature taught. Vachitoudzwa pamagarisirano avo sevanhu kuti izvi zvakaipa, izvi zvakaipa, izvi zvakaipa, izvi hatizvidi. Vakaramba vachiita nharo even against that, ivavo vanoparadzwa. Vakazvigamuchira vakazvirarama izvozvo, ivavo vanoponesewa, because God is not going to judge people on things that they did not know. Acts chapter 17 verse 30 is very clear. The times of ignorance God winked at. Nguva dzekusaziva Mwari wakadziregerera. So God does not judge people on things that they did out of ignorance. God will only judge people according to the light that they received. Saka zvinoda kuti zvinzwisisike, toda kuti zvijeke mukaverenga even Romans chapter 10 verse ya 14. Romans chapter 10 verse ya 14. How then shall they call on him whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? So mwaratobvunza kuti muda kuti vagotende kumunhu vasina muzwa nezvake, ko vaigozomuziva sei muparidzi asina kusvikako? Saka it's not their fault. Maybe kana ari muparidzi akanonoka kuendako ndiye achatongerwa vanhu ivavo, but not the people who were living in ignorance because the truth had not come to them. So ndo maitiro anoita Mwari. Iwewe wakuziva chokwadi ukaramba wakanyarara, their blood may be upon you and they will be set free. Ndo zvakakoshera kurarama upenyu hunopupura kunaka kwaJesu Kristu always, kupupura nemuromo wedu kuti Jesu Kristu anofanira kuti anamatwe ndiMwari, ndiye akasika. If we keep quiet when we know the truth, it's a grievous sin before God, because it may disadvantage some other people who also want to be saved. Now, Mwari atikomborera tibatsire. Amen.